Yo, welcome to another episode 2. Welcome to our episode 2 of Panze Podcast. Nasi tiri kurova podcast yedu tiri Panze. Nasi panapa tichitangira uku handizivi kuti kuruboshwe kana kuti ndina True Chris. Then pasenda vana murungu kuti ndiripo. Then apa ndina Dembele. Yeah. Then kukona kwangu kuna Manake, Mr. Manners. Tautompa shortcut baba. Yeah. Menaki. Saka Menaki. muona zuritika pande zekuti panapa tobata matopic akasiyana siyana. Saka nazo ndoita koma ndezekuti tine matopic, tine ma message. Mitombo ma message atasendiwa nawo wana. Ana order yop kubva kwatira ndika mabata. Dai tatsenda tombo munganza makadai sorry ndamudisturb. Saka ndichaita apa ndichaenda kuerenga message yemunhu umwe na umwe ka. Umwe na opa mama opa yopi yake kuti adombatsira sei munhu handiti Dembele. Saka nchatanga nchibva kuna Manake. Pane munhu asenda message. Hanzi murisei bro. Ndandochida kuziva kuti on the issue of marriage. Kana kuti panoitwa lobola kana kuti roora. Is it fair kuti munhu anenge asiri virgin kana kuti munhu anenge aroro asiri virgin achemere kuti inini handirori kana pasina muchato? But it's like mufesi atosenda message achida hope kuti ashandisa chibhende but chimoko chake ichi Muchato unotodiwa. Zitoriko ngachate. Chero mokorisira as virgin. Hazvina kana basa because muchato unototi hama dzake dzifare futi. And unonatsoziva kuti zvichemo zvese zvaunonga wasangana nazvo ka hama dzake dzinokwanisa kukudini kukumiririra. Maiziya. Amanira amgoma Manake. Handiti munhu unoona maonero ake panyaya. Saka tinotoboza kuti Dembele munoiona sei nyaya mufesi ari kuti moko rake rasiri virgin kubva paatanga kusangana. But taura zvekuti tauda kuchikandana pakicheni moko rutaura shamwari pasina muchato hatisi kupinda mumba hatisi kuroorana. As for aika ndakazvitarisawo kusaidi rangu ka andiononga zviri necessary kusaidi kwangu ini noti kunomwe kwaManake vari kuti kusaidi kwawo chii imi kwenyu muri hazviti sei. aiwa akadini akambochata pekutanga newekutanga uyo wakamwisa bhora mugedhi saka zvakutenga akudobatira inini ka hamusi kuona pane nyaya chwakedha saka zvakutenga arobatira chi inini handiti ka hongu pachinyakare ka vanhu vanosimbisa muchato zvekutaura waManake kuti vabereki vadini wafare nei asi musikana manje ka haangazotenga kunga andibatira inini kuti pasitorina muchato hatirorani kana kuti hatidini. Saka in short toti mufesi uyu ngadi osiyana nemunhu here kana kuti ongoita zvemuchato. Iye because iye brains ake ka Manake brains ake mufesi uyu aritoda kuti ukaona munhu azosvika pakutisira message ka zvinenge zvamuremera atoda help kuti ndoita sei. Because iye aritoda kuti moko ruta kuti haundirori papasina muchato but mufesi kuti iyo ndakuonawo sevigin one. Asi ipo papo angambopuwa nani mvumo yekuti aone munhu kuti asiri virgin? Baba iye zvinooneka zvinotooneka mozi achinetika mira ini ndatoda chipo maonero andozviita inini mukona zvinoitika ka ini pachangu hangu hazisi kuti ndakaroora kakabatana kana kakanamana but ndinongopo sekungotaurawo edu moko harisi kufanira kuzonyanya kuzopa mufesi pressure saka zviri apa ndezvo zvakusiyana kuti mufesi wacho mari yacho yekuti paitwe muchato anayo here murubata because isusu pataidzidza shona isusu zvaitozi panobviswa mari pepe pakazoone pane zaira inozi rinonzwa risina kupuswa kudidi kana rauya rakabatana then makwanisa kuita muchato nekudidi but kana rauya rakapuswa manje panyine muchato ira zvine kuitika in the first tisati anyanyedi kumhanya kumberi kwemakushendeuka chiri kuti muri kuona kuti uyu mufesi ka ari kuti zvanzi andikwanisi ndochata here question yake saka chiri chikuti apa pesa apakapo apa uyu mubhebhi wepesa apa angarumbo handisoti asi virgin saka ureti maybe aitombonyima munhu chinhu kuti ka tofanira kutanga tatombochata but apa akuchifani kuzi haasi virgin akudotochata kutoti aitombosungira chimufesi play ngwese saka mufesi ka ngatongojate sina achati nyaya iritoapa hazi mufesi iyo mufesi yo kana uchida kuchata chata
usapuwa pressure kana achida pachezvo zvake kana achida pachezvo zvake usapuwa pressure nemukadzi kuti mwana wembewano hapana mwana unozombokuzira mukadzi wako kuti anozonga kadai saka mufesi kana achida kuita inozi ochata kana asikadi uchata ngaaregere ngaatrongi asi akaregera akazongotoramangwani zvinozoneka atozwa second question manje iruti uyu wamusikana asenda message azi mukoma muri sei hi bro, how are you? Ndiro musikana ane 21 years ndakaitiswa nhumbu nagarden boy wepamba pedo asi maparents angu paakazvidiscover kuti nhumbu ndeyagarden boy vakabva vati nhumbu ngaibviswe sezvo ndichida nemwana wamudhikoni kuchechi ndorasa mwana here apa zvetinoita manje amira kurita angu manyorera ita ngasati ndakaitiswa ba ngati takaita noti nhumbu ndakaitiswa wakaita takaita nhumbu alright but besides alright mimi ndinasotangisa kuerenga munasoza but pane munhu angononga asinozo hi bro, how are you? Ndiro musikana ane 21 years ndakaitiswa nhumbu nagarden boy wapamba pedu asi maparents angu vapakazvidiscover kuti nhumbu ndeyagarden boy vakabva kuti nhumbu ngaibviswe sezvo nichida nemwana wamudhikoni kuchechi ndoitawo sei? Mwana oraswa here? totanga nemimi manaki mwana haaraswi ba ende mudhikoni watopa number 2 boss pane akatanga zviita kuti mudhikoni atore mukadzi wemunhu boss anokwanisa kuzoti audochata tobva tauya kovhiringidza isusu tine mhuri nemwana yeye alright bo but uyu musikana matauro ari kuita it seems like waitoda namudhikoni nemwana wamudhikoni obva azo uyu mukomana akomana boys obva azodii obva azogowisa saka uri kuona zvinoreketika ka type wasikanewo ka ndowanenge wakatopfimba garden boy wodozonyepa kuti ndakaitiswa ari akatodi ndiye akatoitisa garden boy kuti aite mwane saka apa kapwa hapana nyaya yakatotongodhare aiwa but izwa izvi nyaya iripo manjika ndekusadavara because uyo ari kuti mwana ndorasa here anokura ari munhamo yekuti anotazoziva baba wake namai wake wari pamwepo mwana anofanira kuema kwete kuti mwana anotoemera panext door alright Dembele munozoona sei ini zvangu ka ndakatarisa nyaya iyi ika ona mwari nyaya iri complicate iri kunzi exactly ndozvandinotaura kuti iri kunzi yapindirwa nevabereki anditika so it's like kuti mwana uyu every decision yake anenge achipiwa nevabereki so kuzosvika pakuzobvunza kwatirika which means agumirwa kuti ndoitawo sei asi ini ndakazvitarisa kusedi kwangu haangamborase mwana nekuda kwevabereki muri kuona mwana unongodini unongochengetwa ndo zvandinodino inino zvandinoziva besides izvozvo pana zvinhu zvemunhu adzotaura chihure manje munoziva zvinoitika pachihure manje pafeya ka chihure zvochinenda chine mari dzawo dzacho hatirimbonyeperana chihure chitongori chihure baba because munhu iwanasa kudiscover kuti ana mhomzi ndogonosarambira why because kuchechi kuti nyaya ikataurwa futi kuti inini ndakazolazwa nagarden boy ndaidana nemwana wamudhikoni zvinozikanwa kuchechi zvonyatsiswa futi zvonyatsisa futi maparents futi because maybe relationship yevanhu ava inenge inge yakunzika saka maparents aripo kuda kukavhiza side rechihure chemwana urubata because kana kati nhumbu ngaibviswe arikuda kuti mwana tikabvisa continue akune chihure chako ukaita futi chimwe chihure tobvisa futi togobora aroda kuti mwana wamudhikoni apinde mumadhaka because riti achada kutokwadzisa ko ane chirwere garden ona saka mwana wamudhikoni adozi futi azodii mwana wamudhikoni adozi azotamba futi yemufesu ya kuzoti musikana anenge azondoda futi muchato nyatsotasisa nyaya because timu iro ndoruzorora futi type yevanhu iyoyo zvinozoitika yamudhikoni wacho nokonozi ngaizobviswe futi saka anenge atoo bhizinesi ringodini ringobvisa nekudai echibvisa echidai so muregedzi akadaro mwana uyu sevabereki ka ndambomusiya akadini kana vachizowabatsirawo vanodini vanonge vachizowabatsira sevambowasiyakada kuti azodzidze mamistakes ake because mangwani anozochema naye ichokwadi but apa manje last week chida kupendera ile nyaya iyi zvinoitika panyaya dzemarelationship kadembele let's say ini ndine right yekuchuza munhu wandoda murubata yes zvinoratidza kuti mwana uyu manjika relationship yake nemwana wamudhikonika
irelationship yekutoti maparents ari mukati mayo exactly uribata zvine vabereki mukati vabereki ngambobuda marelationships ewana pamwe atoshamisa kuti garden boy nemwana uyo anodana zvekutodaro mushure mekungopenderawo nyaya musikana uyu ngangode garden boy wake simbo semapiri aimuita nyama chiti garden boy kunoku ndikupe tiye chimupa tiye akanatsokora yemudhara ngangope mudhara wekusaidi kwake plus magarden boy anosota baba the moment yanenge achitosota yadhi anenge achitosota futi yadhi pamwe pacho uyu ari kudopfimbidziwoyo anotombosakura kana pamba pacho kanombosimo maruva pamwe atozvigoni zvefatiki waiziya atozvigoni pano mtikono ringoita mucheka dzafa hazi nhumbu ngaisabviso shamwari saka nyaya iyo unonga utongoita apa ndeyekuti iyoyo kana uchida garden boy wako iwo because hakuna nhumbu inoitika by mistake uribata zvinhu zvawakadira garden boy izvo chibva watongomuda forever waiziya mwana wamudhikoni watobuda mugame because iyo ukati iyo topoti tikakuti bvisa nhumbu yacho wobva wazoenda kuna mwana wamudhikono ndi munozopedzisira matoda muchato iyo chingomira na garden boy simbo ndo nyaya itongoripo garden boy torai munhu wenyu garden boy akazoramba ungotifonera futi panhamba dzavangofona idzo tomusungisa toendera kumakoti aripo anodzimirira nyaya dzizodzo then lastly manje hamvenzi yacho yanhasi mitatu haisi yaine unyombo wanda uyu wamfesu inyaya dzemujolo basi baba hazi mukoma muri sei ndine musikana wangu wandodana naye pese pataionana taiita 6 without paying money back but without paying money hazi pasina kubhadharana mari ba kuti aita 6 obva atazozo but iko zvino musikana akundiudza kuti anoda bare allowance every month. Is it fair? Bare allowance kamari kaya kaitaurwa nemumatiktok iyi imari yepamatiktok besides imari yepatiktok yekuti bare allowance but mfesa totaura kuti pesa apo taimboita but izvizvi ndikada kuita zvinhu zvazozi pasina mubhadharo pesa pailazana pasina mubhadharo but izvizvi zvakuzi ukalaza kupera kwemwedzi kune bare allowance iri kuuya apa uri kuona kuti nyaya pezvinonetsera manje kuti chazoita kuti ambochinje pesa apa maimbolazana zvisina mubhadharo izvizvi zvemubhadharowa zvazobva pakuti zvinosiyana pamwe pane kumwe kwaari kupota achimbolazwa futi kachipiwa allowance ndopezvinobva manje kuko ndopezvinototangira kuti pane kumwe kune unonga akuchibhadhara wakulaza zvine mapayments saka ini sekuona kwangu kama icheka zviki takawakeda natukrisika nawe ndiri nonge ndiri kuona zvangu mamireketa nyaya iyi keka musikana nemukomana vaidanana ndizvo zvakanaka vachiita zvavaita papasina kubhadharana mari maybe musikana uyu unenge akaenda kuona kuti chatodoti tange taziva ka ndechekuti before pawaita zvinhu zvomukomana aimbojusurere musikana foni kana mbomurukiso zvinomboitawo vamwe vakomana maybe musikana uyu unotanga kunge akamboti aregedza ndimbodini ndimbonyarara nditika ongoona mukomana hana kana something chari kudini chari kuita then musikana unonge akazofunga kuti no mukomana maybe charongoda chete ka kungodini kungolaza chete anditi then hana kana something chari kuti rudino uri kundipa inini manje ini ndogara ndakatsigira point yekuti chihure unoziva zvinoita chihure manje chihure kana chapinda mumusoro chinenge chatopinda baba zvinoende kwetika pachihure manje as long as true Chris mangotora chihure mimi handisi kuti mukaita ngito ndoti imi mangotora chihure uribata kana kuti tomboti kana kuti hama yako ikatanga kuita chihure unotozoona kuti uyu munhu kamudire kakuita mari chihure chimwe chachinenge chachihure laona pesa apa mongo parasi rakupuwa mari nekudidi amwe anogona kuti vanga kapusa amwe anogona kuti vanga sitavhurika uribata but the moment munotoka kuti munhu atanga kuvhurika kudai chachihure because munhu it's obvious pese panongolazwa wauda mari pese panongolazwa wauda mari iwo ndiripi hure rakaonara nokuti ngoda mahara iwo mina angani hatisi kuti unokecha maoniva but chimbotitaurira kuti ningiyo paipai uye amahara street kana kunozi kuchikwa takazokuwa achitaura kuti isusu takachipa tiri kudai kana matemba uruzwa vata patiri nekanga vhidhiyo kana kana mauri achitaura kuti isusu we are doing it affordable prices toda kana matemba kutobhadharisa iko ito imwe fomu yekubhadharisa iyo chimontaura kuti kune hure here wakambona sikabhadharisa mari
unoona reality chatachitaura do reality ka zvinhu zvese zvakanaka ka zvine kakutodhura kezvinotoita saka iwe chida tokipa chinhu chako ka unofanira kunge chingodini uchitobudisa ka something but asi pakuzoti kazonzi ka allowance manje ayo hapana pakutobhaizika pazonzi allowance ndo petrol is like kunga kuda kwangu inini handiti ka nekuziva kwangu kuti no pakadai musikana wangu anofanira kunge achirukisa komusoro achidedai bonda zizwa inyaya ichatotitorera hedu time but ndinonatsobvunzisisa handiti imimi muruti here kana usitori namari muzvinhu zvacho munhu waimboitirana naye zvinhu zvese izvozvo zvekudhara obva angoti from norway izvi kuti tidai tauda mari chii chazombonyanyatika kuti munhu azoti tauda mari chii anenge chii anenge ambotesta chii maybe pamwe peer pressure kubva kana kumashamwari ake mamwe mafriends zvavanokwanisa kuita kanogona kuti azoronda ndiri nabhei wangu out tikaenda tikaita zvatakaita sindichidzoko bhei wangu akandisira kana 25 US wakandidai muri kuona iye then bazochirealize kuti aini wangu tinongoti tikangodai hapana zvatinombodino zvatinoitirana so it depends imi ndembele makarora indakaroora yeah go through Chris in dream process saka bo muruona atina pana kuti ini asati hangu ba boys ini asendarura but nditori bo kusati kwangu ka nditori bo ini kwangu asana mbozwa ma allowance but ndimutaurire dembele munoziva zvinoitika ini ndakambolinga navanhu vakarora mudhara madhara ematumbo unoziva zvaita madhara ega isusu tisitaitotumwa sometimes pafair chaiyo ndautaura reality mudhara wadumbu manje zvaanoita manje akasvika pachimoko manje harwadziwi kubudisa $30 kupa chimoko why iproject urubata iwewe usati waexperiences izvozvo because chinoitika kuti azobudisa mari iyoka anenge aziva kuti kumba ndikasvika kumba uko mari yese ndina imwe yacho iri kosarendwa kumba kumunhu asisina kana sometimes anenge munhu wekumba mukadzi wekumba urubata saka kamunhu kaanenge achida manje unoendesa mari iyo pabhizinesi rako ukasainvesta iwe unowin here saka zvinoitika isusu manje ngatisakombitana nemadhara ematumbo ukatongona munhu autanga kuti bhei allowance ini maonero angu ukatongona munhu atanga kutaura zvekuti bhei allowance iye pachakeka mudhara inini ndinotobuka ini handimbonyepa inini zvitorana kutondirambira nyaya yekuti handisi kupa zvitorana kuti utondirambira nyaya idzo ozone inini hangu pachangu hangu ndinokupa mari ndega handipushuwa kuzi bhei allowance kana ndapoya hangu monda kuti ndabhaiza inini manje ndada kuvhunza kwakenda izvo zvekuti bhei allowance izvi indandisikatozvizivini zvakambotanga rini uyezve zvakambobva kupi amaidhembele chochoka tane 4 years tichigara nawo but hakuna bhei allowance and hawatozvizivi zvekutoti kutosvika kumba ndichitodzota amaidhembele kune chii chinonzi bhei allowance muchiziva here haatozvizivi inini maonero andoita ora tukisimbotaurowo bhei allowance I think it's current tingangoti chinhu chiri kungotrenda something chiri trenda hyping something like that so unoona chinoitika ka kumuvha netime kune kuri kuitika mufeud relationship kwata so kumafoni ka kwatanga kutori notuma tuzvidhina izvi kwatoni tumaslimi tumatouch uriona ka saka panyaya dzemarelationship zviri muvhawo netime saka izvizvi pacurrent technology kwatonoizvi asi iwe wakatarisa nyaya yebhei allowance unoisa taisa graph rine 100% kuti ndii apa iyo unoikoshesa mapercentage mangani bhei allowance ndisa 40%. Why 40% kuti hazvisi relevant kana muri kungodanana munongolazana zvisina zvema-allowance ini boys manje ka ini zvatauri ini manje handitodi zvebhei allowance why baba munhu unenge autoda zvebhei allowance raagedhi rebhora baba handina togedhi rebhora because uri kubhadharisa ka uri kuita marketing iwe unongosiona kuti munhu uri kuita marketing ba uri kubata midzi zacho munhu ukataona musikana nda bhei allowance ratogedhi rebhora handisitaura hangu kuti zvinhu zvazi but atongowo mapena iwe uchingoisa allowance laza because zvangofanira kuti unonga urongokecha munhu 1 boys kechani akawanda kana muchida zvemabhei allowance kutongokuti munhu 1 ndiye maiziya saka kana iwe uchida zvema-allowance dembele muchida zvema-allowance ita zvema-allowance musikati zvema-allowance siyanai nezvema-allowance bhei allowance tazoti iriko na true Chris but inini asi ndakuiziya
munoisa kumapeseni aiwa inini bay allowance kai ndinotoisa pa 0.00% handidi kutomboinzwa zvokuti dai amaidhembele waiizivo ikaika vakada kutoitanga ka ndebva ndatosiyana nazvo kozi ndotozoti vari kutotengesa saka inini handidi kutomboinzwa pazvekuti kune chinhu chinozi bay allowance zvakana handidi kutombozvinzwa plus atisuziya tukrisa ari mberi nelove because atati tukrisa atati love ine mastage ayo zvinoita zvichiita modern azichinya kuita chipinda murudo but mudhara chinhu chinonzi bay allowance achiko baba hatisidombonyeperanga tichitonga tiri kunyengererana kuti bvuma hachisi relevant kana chinhu chetiri kukoshesa edu hachisi chinhu chekutokoshesa uri murume ufanira kutombozvikoshesa zvekutodaro murume ufanira kukoshesa kutsvaga mari kunoti mari chendekuisa malawance investment uri kuonaka uyu musikana wemanjika ini zvandakutoona kune mufesiwa besides zebay allowance akambokudza here kuti watengera mhomzi chikafu here kumba iyo pachako ndiwo ruziya mubrain dzako kuti wakambokutaura type yasikana akadaro hatomboiti zvinhu zvakadaro anekatoziva kuti uri kushanda mari kubasa kwako aonokwidzawo bay allowance because inokwira ukakwirira ari kwerasikana kuti anokubvunza kuti watengera mudhara kabebi kuti kanenge chito kuti watengera mhomzi masinde kutenda hakuna hako but izwa manje kuma-28 years ndo problem iriita mufesi manje mufesi anenge adana nemunhu mukuru izvi zviitika manje iyo utano adzonosvikira ndo handikukupedzere munhu ngakutanza anosvikira ta kwete udozimbodadamira kudai wangu plus chimwe chinhu chemafanira kuziya manje tine mafesi kune mafesi amwe ane pressure yekuti munhu waimboda kare achitraya mudaidai achiramba achididi obva azobvumwa kune shona inoti ukaona dzawaitraya kutana uchitadza kusvikira ukaona wakuita dzekunhonga kudai get it mind kuti dzaura dzenza ane honye mukati saka iyo unofanira kuchenjera plus zvinhu zvako ita wakangwarira iyo kana uchida kubhadhara bay allowance bhadhara bay allowance but team riri panapa ratava kuti bay allowance kudhara iko tobatana munext episode tichanga chiya nezvinhu zvakawanda panapa kana uine zvimwe zvaunokwanisa kunge uchida kutaura zvousingadi iyo kukurukura kana kuti nemusikana wako nechimoko chako kana kuti nemafriends ako chingoisa mucomment section namba chekanda mucomment section ungotitaurira kuti uri kuda kuita nezveiyo une chii chakunetsa ndezvipi handimaona saka with that we are out. I can't understand, but I know it's about me. But I never